Masquera say, where Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kuku hapa nini channel, please don't forget to subscribe. Kana chukua garo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi where Zimbabwe itakikira nyari kupisa. Nyari kunetsa nyaya yabuditswa ni group irikuzviti the Zim Act vabuda kusara ivo vachiti havasi kuzomira nenawo yeprotest irikuitwa musi wa 31 March. Hanzi kunyangwe ma CIO kana zita rapika rakupindira hanzi vana veZimbabwe havasi kuzomira vabuda vachikurudzirana nevamwe vana veZimbabwe vachitaura vachiti chinhu ichi ndeche every citizen, ndeche every Zimbabwean. Hanzi vanese vatambura muri Zimbabwe hanzi they are saying no against ED 2030 muri Zimbabwe. Hazvinombera mushe pane audio yatakuigira yatiriwa kumungonzwa yabuditswa neThe Zim Act group vachitaura panawo this protest muri Zimbabwe. Vabuda vachitaura vachiti they are going to sit down naPresident Emmerson Mnangagwa ogadzira matems ekuti vanonga vachistep down muri Zimbabwe. Tikaziva kuti nyaya inobudirira here kana kuti tova timungonzwa zvataurwa pamusoro penyaya iyi. Muhamadza zvamuri kufunga mucomment section. Ndofunga mambonzwa umwe mukuru anga ari panapa achitaura paningiri paAct Zim ino yachitaura, ndofunga taura zvakasiyana siyana. Yachitaura nyaya yekuti akapa ningiri Emmerson Mnangagwa mazuva ekuti address nyaya ye2030. Emmerson Mnangagwa akashedza majournalists yanzi yange ine malabel akanzi yanzi the editors here chichi, akataura nyaya yekuti haasi kusvika kuningiri ku2030 kupera pa2028 ndomatauriro akaita. But nyaya akataura isu hatumutembe because murume weweka pane rumwe newspaper rada kudzosera kumashure 20 it's around 20 chipepe 2013 newspaper rachiro richitotaura kuti Emmerson Mnangagwa panga ari vice president pepe rataura richiti ane ambitions ekuita president akazviramba, but izvozvi ndi president akabva abvisa mugaba wacho by force akapinda ndiye izvozvo aripo. Saka zvese zvaitaura zvekuti anopera 2028 izvozvo ngatisatombompay time apo, ngatitobvise munhu zvivanhu vada kubvunza maquestion econfuse vanhu panapa. Izvozvo hatiendere nazvo because negiri kune Act Zimuka urongwa hwayo uri pakubvisa Emmerson Mnangagwa. Saka kana tichitaura kuti arikuda kubviswa pakapo, hatina tarisiro yekuona umwe munhu achitaura mukuda kuconfuse vanhu kuti vasaende mustreet. Wazimi makanzi vanhu musaende mustreet ka anonorwira vana vako ndiani wewe? Because isusu mustreet tikutozopinda, tikutopinda pachinhu ichi ndechemunhu wese. Chinhu chekunzi musi wa 31 ndechemunhu wese, chemunhu 1 kana kuti anochishedzera anogara achitaura nezvacho. Pa31 pachipapo ndo patotangira nyaka dzese dzekuti Emmerson aende, because wakanzwa maveterans ataura ndo zvakangoita mahiya last time pana Mugabe akatombosungwa mahiya nenyaya iyoyo, akatombosungirwa nyaya yekuda kutaura kuti Mugabe wakundikana. Ndo zvakafanana zvaita Geza izvi, but mahiya manyaya kuti azodyiswa mari naED ndosaka akusaidira ED ndo nyaya iri paipai. Saka tofanira kuita se tofanira kunzwanana, kubatana ndo chinhu chikuru pagroup rinori, because izvozvi zvika kwekuti tiitire mameetings tinenge tisina, but pagroup irori patinenge taona mukana tinokwanisa kuita mameetings, totoita mameetings panapa tototaura nyaya, but nyaya yeconfuse vanhu, because akatasa wachiri kuconfuse vanhu uri kutumwa neZANU-PF wapiwa $200 iwewe. Right, $200 inokwana chii nekudhura kuri kuita zvinhu izvozvi? Haina chainokwana. Saka yopiwa $200 yekuti uye kuzoda kuconfuse vanhu brain. Vanhu vakatotsamwa. Gaya kuti nyika yeZimbabwe inorespektwa sei nedzimwe nyika. Chitarisa 2024 last year yange iri pahighest pacorruption. Saka tokuenda kupi isusu? Tairespektwa zvisingaiti, but apa world yese iri kuona. Ndakatoshamisika ndichitoona paTwitter pane dzimwe news dzekuIndia dzichitobuditsa nyaya yaGeza yemu. Nyaya yaGeza totaura kuti pane umwe muveterani wekuZimbabwe anonzi Geza so akataura nyaya yese. Ndakatoteerera kuti nyaya iri kuonekwa global kai international, nyaya iri kuzikanwa. Kana 31 iyo inozikanwa international kuti pa31 pane zvoda kuita kuZimbabwe. Saka usafungidzira kuti imimi mega ndo muri kuona vanoda kuonesa vamwe muno magroup. No, zvokuti iwo unoshanda kupi, kana kuti uri muCIO watumwa, kana kuti ndimi makatengerwa mafoni natungwarara, aizvo hazvisi kushanda apa. Because chandoda kukuzivisa ndechekuti maprophecies akapiwa kudhara, prophecy yezvinhu zvoda kuitika izvi yakatipiwa kudhara kare
saka kana ikapiwa kare ka unofanira kuzviunderstanda, tarisa kuvhuvhuta kuchienda mhepo. Right, ndoda kuti ndikuonese chimwe chinhu chekudai chekuti ed pazvinhu zvese zvaiita, zvingava zvekuasasinita magenerals kana ananhingi ananani, zvese zvaiita aihwina zvakawanda akahwina, zvokuenda kwana Solomon Mujuru akahwina zvakawanda. Pandoda kuti ndikuonese ndepekudai so ihondo yatarisana nayo izvozvizvi iri kunzi must go iyoyi, munogona kufunga kuti ari kuhwina iye hahwine. Izvozvo ndozvandokudzai. So vafana vanotumwa muchida kudisturba vanhu, ngwarirai kuti munozokwarira mahara, because vanhu vakatsamwa, vanhu vakatotsamwa chaizvo, kusanganisira neni ndiri kutotaura panapa ndakatotsamwa zvekuti munhu anotaura against kunge zviri kutaura murume angari kumusoro kuyo achitaura nyaya yoda kukonfisa vanhu. Hatina kuyazokonfisa vanhu. Chinhu chimwe chatofanira kuita munyika yeZimbabwe, ngatisade kuzobatana tarwadziwa. Uri kuona life yatiri kurarama izvozvi muZimbabwe inorwadza zvisingaiti. Maybe unonga uchipiwa timari uchitemba kuti ucharamba uchipiwa, haurambe uchipiwa mari iyoyo. Emasodam Mnangagwa haaramba achikupa mari iyoyo yekuti umunhu wewe uchikonfisa vanhu, kana kutumwa, kana kuti iconfusion udofo unenge wagara uinawo. No, isusu tei tisingafari zvinhu zvakafanana naizvozvo. Mune vabereki, mune vanin'ina, mune vakoma, mune anamai, mune anambuya, mune anasekuru, mune vemutemo varimo munomo vanotoremekedzwa, vanototeererawo nyaya idzi vachida kunyatsonzwisisa kuti zviri kumbofamba sei, zvakamira sei. Izvo ndo zvati ndichitaura izvozvo kuti varume, nyika inovakwa nesu. Pavakazvipira iyaya ari kuzviti maveterans, pavakazvipira kuenda kuhondoka, vanga vangori mayutsiwo, vanga vari vadiki, vakazvipira vatoona kuti situation yatiri kuitwa nemabhunu panapa zvatodhakwa panapa, rega titese tipinde musango. Vakatopinda musango. Saka mufungidzira kuti isusu mayouth ese enyika yeZimbabwe takatoda kutopinda musango, matikatadza kupinda musango, chinotadza kupinda chii? Kumasoja ikoku havasi vese vari kufarira zvese zviri kuitwa naEmmerson Mnangagwa. Takatarisa masoja aya, mageneral negirikini aya, mageneral soldiers aya, maordinary soldiers vari kuora $250. Zvinhu zvinorwadza zvinhu izvozvo. $250, munhu aimboora 800, ticha chiora 500. Paiora ticha 500 ka aitotenga zvinhu zvaanoda mumba make magara, ende aita zvese zvaari kuda pamari iyoyo, otosara ane imwe. Izvozvi ticha akutambura zvokuti but varume, zvikoro zvakutoshayakana neflag yechaiyo, hakuna mabhenji, zvipatara hazvitaurike, vanhu vari kufa zuva nezuva zvokuti vana vadika, ende zvirwere zvacho zviri kuuraya vanhu. Zvimwe zvirwere zvisiri suppose kunge zvichiuraya vanhu, but inyaya yekuti vanhu vari kushaya mishonga muzvipatara macho. Saka ichi chinhu chatiri kutaura ichi chikachi chinhu chihombe kwatiri, chinhu chihombe tofanira kuchibatisisa, because munhu wese ari muno maruda shanduko. Ungava uri kuUK kana kuSouth Africa kana kupika, hakunakidze kugara kunyika kwevamwe uko. Hatibotofanira tikushandisawo manhamba mawati kushandisawo, tinomboendawo kunyika dzevamwe tichimbonoona zvatinochiona ikoko, but hakunakidze kugara. Ndozvandoda kukuudza, kungogara uri muZimbabwe mune runyararo, mune peace, uchiziva kuti wewe uchanotenga chingwa chako, kana patakishopa uchachitengawo, chine mari yakachipawo, zvese zviri kuyendeka, kwete kuti unenge uchitenga negirikini airtime yenhengirikini kuZimbabwe yastrive masiwa yedola iyo yobva yafona kana 2 minutes. Kubirwa kwakadii ikokoko? Tarisai kukwira kwaita zvinhu izvozvi. Mashops akawanda avhara, hamuna maindastry. Vana vadiki vari kungoti angokura angoita mukomana wekuti maybe haazera ari kushanda, akujoina vakomana mutoriro, vatuva vemutoriro, vana kusiririsa world wide, kuzikanwa nekutanga tamba tundege tekubetting teti. Hazvibude, hatingambosekererani pakadaro, hatikambosekerera munyika. Tinotaura nyaya yeshanduko, kuti tiri kuda shanduko, ndo chinhu chikuru chatiri kuda.